Yeah, man, wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo panapa pa Zimu Reality ITV pandoita mudiginyira wekungwafa ma latest pandongwafa nyaya dzinenge dzichipisa. Yeah, man. Ndasina ngwafanura nyayani ya DJ Tamuka na Levels Chill Sport. Wakumana wanaka kusawira nakaitika madisi mashoma apfura patakaona wakumana vachichinja na mashoko. Saka pane clash ya rongwa na anonzaniko mambo ndini we 1202 yebo solution akati aya mayo kumana zvamukutaura izvo todatozviona kuti anokundwa ndiani saka kwabva varongwa clash inova clash wakumana waichinjana chi masimba choti ane mahits akawanda ndiani saka akuudza ezvaitika ikokoko ndine maupdates ezvaitika ikoko unonge usina kuzviona saka ndangokubriefa inongoti skru pa mazvino zvakazofamba sei ndiani akahwina mari yakatorwa nani chii chakaitika zvakafamba sei saka nyaya yakamira so wakomana chakaitika ndechekuti zvatanga wakanzi mukutanga kurwa mangoma yatorwa ke 10 yatorwa ke mangoma 10 tona taya maya ndiana nemahits akaipa nemahits akawandisa saka chakazoitika ndechekudayo Levels ndiye akatanga kuridza Levels akabva kana song ya Mad Viper yekuti mweso this kuti uyu weda kumumedza unge pai chichichi anozvita anodisa chichichi skill yacho ndo yakatanga nani na Levels Chill Sport then DJ Tamuka chibvarwa imwe song emamwe masalad so anongwanorwa hip-hop handiziye zvangu boza is your type of music yandinoteererawo but yanga iri good then Levels bva atonoti munhu yakuita zvekutambuka asi kuziva zvandakaita se zvandakaronga pana achibva ati tokwe mukosi Tamuka katondi pana pata se pashata achibva akanda chi mambo dhuterere akabva akanda manuwere dare guru yeah papaipa manje papaipa then Levels bora chibaba chida kupinda negospel andike chega ndipinze murungu aibakana njema pane imwe song yake kuti zvoni ainonzi chikanzi musati siye baba bla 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 anyazoteere zvangu njema zvekudaro anditoyazoiziyewo zvekudaro then amukomana bva ati hauya kuita mafanizi kauyo akanda murungu but hapana ka tonangokanda bva akanda dzikaeriya bva ati japraiser dzikaeriya then Levels akazonena panapa kuti mutambo usina kumira zvakanaka patanga kukandwa japo ndoona kuti ase ndoona kudona bva ati haisi danger bva uya nani Sauro ndine magetsi haonekwe netestimita ndozvakabva zvaitika nguva ina it's fine ngaifambe tone zvinopera simukomana bva ati amaya ndikukandire nati vakana nonzi Bugatti mana Bugatti taiona hora kani boys Levels bva ati amaya kana chinge iri nyaya iri nyaya DJ yaya nati ndine mumwe akatoipa bva kana boom shelele androp two drop boom shelele ndi Levels uyo zvakanzi iwe Tamuka ndeweyo natamuka anati ndewangu achibva kana muri safe Levels uri safe waiziya clash yange iri tough boys yange iri tough ende mucomment section mamuti maitoconfuse kuti zoti angatsobata ndiana bozi yange ikaita kuenzana so zvakanzi Levels ayama toita yatinoda hatimiswe aiwa hana kukanda iyoyo Levels akabva kanda uri kukwata here zvekukwata tinotangidza mahora abva kanda bazuka Tamuka kati hayi ungandikandire bazuka here vakanda kila ti imwe song inonzi Tamuka ndakamuona achizvifambira nditamuka Levels akati haiwa haisi danger chega mufana wekauyu tichimusende kweru vakati Sauro go back to sender ndokubva chaenda ndiLevels akabva daro Levels adaro zvakanzi hayo haisi danger ini Sauro ndinaye ndo pakabva pakanda DJ Tamuka collab yani yanati na Soldier Love ndiri seri mangoma kana sunga mazino nomatsvaga zvako pa YouTube nyatsomanzwa kuti ayamaya pampaka ipo saka pakakana ngoma iri manje Levels akaona tipata sepashata pakuda Enzo Aishaw Levels akabva ati kandira Enzo Aishaw mama andembotende zvangu mama ini mama wakandisa panyika ndine chipo chakadayo mwaziya vatenda mama ndipakanzi hakuda kutenda mama chega tichimbokupedzera ne international tune na DJ Tamuka ndo pakabva kanda anonzi Yemi Alade Levels akona mutambo watsuka ropa ndo pakabva kanda abva kanda bazuka Levels
akati ndoita kumba kwedu ndoita yatinoda hatimiswi ndajamuka ndabuka inini kumba kwedu tikanzi tikanzi mukomana ini ndiri skillful handingoende ku1 type yemusic aiziya diversity kanto yakazokwadza mukoma levels mwana bhati Achilles right diversity Achilles mwana apa akandwa Mara Brown hey levels bvanati pakaipa saka mene chikuti ngoma chakabva chakanona levels so ndo tamuka pakabva akanda mwena tioso kuti ndinozoiteziya simba mukaka kana uchiyeta kunondimaka levels bvanati mutambo uyu kwangu hausisiri bo mutambo uyu kwayo watsvuka ropa ndopakabva hage ndite zvangu pati vakanda wingi d papo paita pati nhasi handakatona comment section yakataka kubvira so akapererwa mwana kuti ndoita sei ndakaona kuti mukomana apererwa ma1 ndopakabva ati atamukabva ataiwa maSDNJ ini ndiri magician yori hitmaker but ini ndiri magician ndoita magic vakanda mwe handisesekedze saka yange round 1 ndo pakabva pakada kuti level aida kupinda muround 2 takane ngoma rake restudio pakabva sound vyadhakwa saka tazoziva manje kuti chim ndiana aita se ahwina ndo zvakamufambira kuita clash yaumana takabhoekana singatomboiti kuti takatotsamwa zvokuti haibo wakatifinura but still angokwadza zvimwe zvimacomment zvaibva muwanhu panyaya idzodzi dzandiri vanhu vakadzingwa kuti zvakangosiyana like uyo hanzoni tamuka anorira chero mundege ndoma makomenti akanwa panguva yacho zvakanzi international isingazoita kunzi international ndiani but inofanira nga ari tamuka iridza here kana ndi levels because pamba kuti nyanya pasi pacho pakati nyaya yemaladi is watching with you zvakanzi yeah tamuka is also good you are confusing us anomwe ndambota kuti wakaita waienderana so takuti muno ndakaita naita ngwari kuenda napamwe nakakundwa boys apa zvakanzi yeah tamuka is also good you are confusing us international producer then pakapaya makoments zvakanzi quality versus quantity zvakanzi uye I support tamuka and then levels pakuti support Enzo when comedy java attack Enzo amen zvakanzi international tamu wemugweru zvakanzi mumwe levels akaipa zvakanzi chimwe chigogodi chakanzi avhogu chinozva mangoma futi zvakanzi tamuka showing song death isiko kunze uko maybe amene zvangada kuedza kutaurawo ene maana makoments zvakanzi levels for team weight yakusaiza levels for team weight kusaiza zvakanzi na uyu tamuka international level truth be told zvakanzi mumwe pa tamuka producer for well-known artist wakabva kure then anajaha bvanza Mara and etc but levels straight from the ghetto he makes them start who winzer bazuka etc so anofakaza kuti tamuka zorwa maartist anozikanwa ndikuda kuita kuti then getinde pazasi pamupacha nemwe comment zvakanzi levels natanaka zvakanzi namandi levels zvakanzi tamuka is a world class African producer amana unoona kuti zvakabalansa so mungati levels mungati tamuka zvikuita se zvikubalansa pana mamwe zvakanzi uyo tamuka is national regional international tamuka is national regional international and both of you guys are good hands up na Farai zvakanzi na Angel and tamuka is fire why looking for round 3 and 4 advice zvakanzi na uyo tamuka please is on fire ndongona but zvakabalansa manje because mahits akaita se akarwa nakomana vanga akaita se angakafanana saka ndozvakada kuratidza zvakati muone. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe ndiripo paZimu Reality TV pandongova latest pandongova nyaya dzinenge dzichipisa. Don't forget to subscribe.